Mutyairi webhazi reStallion Cruise osungwa mushure mekunge aonekwa achiita chiitiko chaita kuti veruzhinji voti ivo murume uyu ari kuda kutapudzisa upenyu hwevanhu vaanga vakatakura. Kusangana kwatinoita pano pachannel yenyu Harare Networks patinobata nhau dzinoitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe maererano nedzatinenge tawana zvinenge zvichiitika. Zuva ranhasi update yatauya tikabata iupdate yeThe Stallion Cruise, a bus driver who was trapped on camera driving while watching a video has been arrested. So murume uyu ari kunzi akasungwa before independence mushure mekunge awanikwa achiona video raaiona pafoni yake uku achidriva bhazi rakatsikwa speed yakanyanya. Zvakaonekwa zvichinzi iye ari kutyora mutemo unoona nezvevatyairi vedzimotokari pamarodhi, ende chiitiko ichi chiri kunzi chakaitika along Harare to Bulawayo Road. Ndo nhau dziri kubudiswa dzichiziviswa, ende kusungwa kwake kuri kunzi mumaoko emapurisa amirira kupiwa mutongo wake. Veruzhinji vakariona video, ndio yemwe mufananidzo yamaona iri kubudikira yemurume uyu pascreen, asi mukutsanangurwa kwazvo ari kutsanangurwa ari kunzi Lodeshi, anonzi Lodeshi Mushipe, ane makore 46 years ekuberekwa ende achibva kuGweru. Ende murume uyu ari kutsanangurwa zvizhinji vichinzi anga ari mushandi anoshandira bhazi reStallion Cruise. According to news, Lodeshi Mushipe, 46 years from Gweru, was filmed using a cell phone while driving, and the video later went viral on social media. He is now in custody at Mbare police station and expected to spend Independence Day there. He is facing charges under the road traffic regulation for using a cell phone while driving. The incident took place along Harare to Bulawayo Road. Do mashoko ari kubuda apa nahuyu yemurume uyu. So nawi mukutaurika kwemashoko everuzhinji, veruzhinji hazvina kufadza, sezvo vamwe vakati chii chaainyanya kuona, vamwe vachito pane mavidhio emhuka aiono, pane zvakasiyana siyana zvaaiono pafoni iyi. Vamwe vakati but steering is not on cruise. Vamwe vakatiwo he was checking how to use a retarder on a Yanging bus when going down. Do mashoko everuzhinji vachitanzi ari kuono zvaanenge achida kuziva panhau dzekutyaira. Vamwe vakati ko bhazi parinenge riri murenge rakamira paye anoregerei kubaya foni yake ipapo risati rafamba. So ndona wiri kuziviswa pamusoro pemurume uyu. Ndizvo zvatauya tikabata pano paHarare Networks patinobata nhau.